Ladies and gentlemen, we are back again. And today we have got an unusual guest. He's a usual guest. He features a lot per platform, per platform, per Sparks. But today he comes in a different swag. Sparks, not chine guest na. Yeah, pakashata. And smart akaruwa nhasi. Mawani. But smart mugariro because toga chizvona pa TikTok. Vakaruwa smart. Saka smart atafana nyanya kuvhunduka edu. What? Unowanzwa nemazita api? Boss baby. Boss baby. And Chiremba Samson. Chiremba Samson. Madzibaba Samson. Madzibaba Samson. But today ndiri bitsira unofunga tofuna kushandisa. I think the smart akaruwa katona kushandisa boss baby. Exactly. Boss baby. Toda kushandisa boss baby. Boss baby. Ladies and gentlemen, welcome Boss baby. Right, Aiwa, thank you so much. Nasi tiripo tauya tasvika manje. Muri baby ere. Aiwa, ndotoshamisika kana nasi Sparks auya akatsamwa. Ndakabva kudhara ndiri boss kasaka ndaingonzi boss baby, but ndakura manje. Hazvichadi kuramba ndichinzi boss baby. Sama kuda unzani. Aiwa, zvinongozikanwa kunzi ndiri boss Samson, Chiremba Samson. Tisuka ukuru wacho wematare. Vakuru vematare. But someone achikuona makapfeka, so you look like you are from the Bronx, you are from the New York, you are from the streets, the Tupac, the Diddy's and the Aiwa, pfungwa munhu haarabidzwa kuisa pfungwa dzake, but end of the day tozongobuda nechokwadi kuti aiwa bosi ndibosi no matter what. Chiremba ndichiremba nyangwe zvikaita sei. Tine nguva kachinonzi chiremba itaitoka kana tazoshonga manje hanzu dzedu kana kuti mbatya dzedu tine tangodza aiwa Chiremba Samson. Kana tiri mune vamwe tinenge tingoriwo mabhosi. Saka chokwadi ndechekuti isusuka vanhu vanofanira zvinoenderana nenzvimbo yawasvika nepatinenge takagara nepatinenge tiri kuti udaidze kuti aiwa ava ndinhingawo. mapfekero enyaya dzingere aidha midzimu oro mweya mutsvene. Midzimu apa ndo painotofara manje because inini manje ndotaura nemachemberi, ndotaura neharawa, ndiri gombwe futi. Saka midzimu inotofara haitodi pakasviba, kubva kuzvakaipa zvivi kusvika kune zvaunopfeka. Saka midzimu manje ikatoona kutoti aiwa uyu mwana wedu uyu achiri kuziva kuti tinofanira kuremekedzwa kubva kuzvaakapfeka kusvika kune zvaanoita, aiwa inofara singa, inopembera singaiti. What? I think apa papukam. Since mauya kupodcast kunokwanika tichakuita zvidifferent from atitatichita chiti chiremba tichakubvunzai mibvunzo zvairi and isusu tisingaita zvemafanizi katinge tiri kuno kuti tinenge face yete takapfeka. Ndikuona makarowa smart. Yeah. But mungatiudze here kuti smart yamakarova ingari nechekumarini. Ya tinoona kuperera pa 7 to 6,000. Zvamapfeka. Ya, tinoona kuperera pa 7 to 6,000. Chimbo kepi ndeyemarini. Kepi 95. Ndofunga sofa kepi pazvinhu zvihombe ndo yakati chipei. $95. Manje munozosvika sei ku6,000 matangira pa 95. Tosvika. Tosvika. Maglazi edu 120. 120. Yeah. Taba chi Sparks 200. Chain. Ande pa chain. Chain iri goridhe chero kai. Igoridhe chero tana sotarisa zvakaita. Azotarisa ndo chero chero kai. Look closely baba. Azotarisa. Wana zorona. Ari sikuunduka. Aiwa arisi. Watoita mari. Runduka. Ahina nzonambona kuti mbele. 1.6. Ndeva 1.6. Right. Hayo sikuunduka ndo chero chero. Zokutoti ndikarobhuka panapa munoenda mari. Ko boss apa i boss ndeyemari. Boss 150. 150. Yeah. Right. Ko Apa cheni yacho, cheni pabhoza unakuita. chida chida lo. Chimomira liko tumbobvunza ichi. Mukomana 220. Ko afa watch. Ava ndimukoma mashi ndofuti apa neapa takadai so takabatanidza iri kutosvika 2 point something 200 tongo 2,700 iko takabatanidza nemukomana uyu ndiye checheve
izvo chaiyo chii ndogoridhe kai ani ndora mune rinocherwa riri kucherwa navanhu here kusango ndori kucherwa nawanje ndo aizi kai aizi saka means apata kuma 4,000 5,000 kokane 4,000 something andi juzi ndataura kandoka ndati 250 and then change aiwa mukomana 300 and then shwada right aiwa ava ndimukoma 500 yeah andipeke chinhu pasi pe$100 4 kunze wecape kunze wecape handinoda kutoivhinda ndoda kutokusiyira nichibva panapa ndatongoshaya chekupfeka nchiuya because handachingwa mhanya ndangoziva kumana kuenda ndangomhanya but otherwise ndachifanira kutoya ndakapfeka chaiyo alright ndakunzwa muchitaura nyaya yekuti munotaura nemachembere imimi muri yatoshandisa simba ripi cheche ndofunga ndakambokutsanangurira zvakafanana nekuti kana uchinzi mutumwa ukaona munhu anonzi mutumwa kana kuri kumasove panei pachitaurwa munhu anotaura nengirosi dzese saka ini ndiri mhondoro inotaura nemhepo dzese ini ndotaura nevadzimu vemumvura kana tichita vadzimu vamumvura ndova munoti manjuzu aya nechichi then tichibva ipapo toenda pamachembere chaivo vashavishavi vanoona nezveivhu vanonzi vashavishavi ndotaura futi navo tobva ipapo tine mhondoro dzatinotaura nadzo dzinochinzi machembere ehondo vavhikiri zvakureva kuti tinonge ndotaura nesimba rakawanda inini ukatarisa pandiri panapa ndiri gombwe kana ndaa kuti gombwe ndakutaura nemidzimu yenyika mizhinji saka zvinoreva kuti inini tikada kuti tirete simba rangu harireteke simba remhepo rinonetsa kureta saka ndotaura nemhepo dzakawanda zvisingaiti mubvunzo yacho inenge iri mvenge imimi mataura kuti makapfeka zvinhu zve5,000 mari iyi munoiwana kupi right inini ndiri munhu akakomborwa nevadzimu anditi zvawakatoita izvizvi unogona kutongondipa kana 2,000 iwe uinayo wangofarira kuti aiwa zvandaitirwa nachiremba kungosangana kwandaita nachiremba so zvinhu zvangu zvafamba zvakanaka ukakweshera guku rarevane light zvinoreva kuti newe unodzimara wane light ndesaka uchiona light rikalaita mumba so neari panze anokwanisa kuona kuti mumba makaita se makalaita tobva tabva ipapo tichibvunza kuti mari iyi unoiwana kupi manje ndakuda kupindura handigoni kuti ndikutsanangure maonero andinoita asi inini sekuziva kwangu ndiri businessman nezvakawanda ndine zvakawanda zvandinoita ndisingagoni kudza kuti enda pakati unoone ukatarisa kuti am the owner webhaware rinonzi Club Power ndine muridzi waro paWestlab obva ipapo otarisa kuti kune mamwewo madhiri akawanda akafananawo nekunzi aiwa mabusinessman anenge achiita se achinge achiinvolva saka indoinvolvwa futi panyaya idzodzo nekuti I'm a businessman ko vanoti makaromba because munhu wezera renyu mune makore mangani ndakutangirawo padenga pe25 ini ndakutangira padenga pe30 but imi munotondipa mari zvazvinoita kusiyana kweropa amuti ropa rangu rakadhakwa aiwa handisi kuti rakadhakwa but ropa rako ndozvarinoita se ndozvarinodawo sparks wane makore mangani ine zvindane 33 hausi kutraya ndikutraya but how do you feel uine murungu ane makore mashoma kudai apfeka zve5,000 ini zvese zvipanapa zvisizaka zvinotadza kupinda muwaya havasi kuromba zvaari matibvunza kuti mukuita nezvechii chinonzi kuromba imimi kwamunoti kuromba chii kuromba kuenda kunana sekuru strole kana kuenda kumasango kunana mozambiki kunana ghana kunana chii kunana chipinge kunana chii unopiwa mushonga kana musoro wegora kana chii kana nyoka inorutsa mari wozonge kana wakupfeka hembe dze5,000 unozati izvozvo zvokuti urete kunonzi kuromba kunonetsa kunonzi kuromba kudii right chinonzi kuromba manje kudai so toti iwewe hauna dzimu handiti
kuromba kazhinji ukada kutarisa kushora vadzimu vako kunonzi kuromba, nekuti kuromba unotanga kushandisa mhepo dzimwe mhepo, kuti mhepo dzerumwe rudzi. Ukaenda kunoromba iwewe kwazvakureva kuti unogona kupiwa rinonzi dumwa. Kana wapiwa dumwa manje, dumwa zvarinoita, dumwa rakangofanana nedende. Dende iri mukati maro zvakafanana nekuti Mwari anonzi anouya pana Sparks apo otaura anditi Jehovha ati inini ndatumwa naMwari zvinoti anditi pashandiswa zita rekuti Sparks asi chataura imomo ndo chinonzi Mwari. Ndo zvakafanana neurombwa. Urombwa chinoshanda paurombwa paya panoshanda alright, tatora tobva tateketera mhepo yemunhu akafa pamuti tobva tataura kuti muti uyu ndo uchange uchishandisa nenzira dzinoti kana wakuda kutaura nemhepo yanhingi unotaura nayo ipapo. Isusu vanhu vanodiwa nevadzimu hatirombe nekuti vadzimu vagara pavari vane chakanaka, kana kuti vadzimu ndo vanoshanda nevhu, ndo vanoshanda nemari. Saka isusu vanhu vakaita sesu hatirombe. Tingatorombesa iwewe. Mogona kundorombesa? Tingatorombesa iwewe kwete ndoromba inini ndine vadzimu ndine mhepo dzakanaka. Ndikasvika 40 sazvafaya ndiri kuwe. Aiwa, wakatosununguka kuti uye because kana uchioneka waona zvaramba ndo basa redu iroro, nekuti wakundikana kuromba ndokwana kukundikana. Saimi munorombesa here? Inini indokwanisa kutaura nevadzimu vangu vongoita kuti iwewe vavhurire vadzimu vako kuti uite mari. Tutaya kuromba zvotopiwa dumwa aiwa inandi kana kupa munhu kana kuti kachidhoma kana chii. Aiwa inini handipiwa nezvinhu zvinopanduka. Zvidhoma zvinopanduka zvikazoshaya zvauri kuda kuzvipa iwewe, after that chii chichaitika? Asi mambochiona chidhoma chirape icho. Ndokwanisa kuchiona nekuti ini ndokwanisa kushanda nacho, ndokwanisa kubata zvidhoma, ndokwanisa kuita zvakangofanana nemuprofita, zvakangofanana napasta. Anokwanisa kuziva chidhoma, not because anochishandisa, but iye ane simba rainaro rekuti anokwanisa kuchiona. Saka ini chidhoma ndotochiziva, ndochiona kuti chirapa ichi. Pamba penyu pakatonzi chanetsa chidhoma, ndotokwanisa kuuya ndichichiona kuti chidhoma ichi, asi musingachioni. Mobva machita zipo machitora. Zvaunoda kuti ndichiite zvamotora mamwe nazvo padeno. Kugadzira catalog renyu. Chidhoma handikwanise kutora nchina nacho kupa. Munozvisa kupi zvamunenge mabata munozvisa? Totozvipisa kai uripo muridzi. Chidhoma totopisa uripo. Chidhoma chinonzi chidhoma manje chitodzinga mweya wechidhoma wodzokera kumarinda, because inonzi mweya wechidhoma mweya unenge wateketerwa kubva kumarinda. Ungave munhu akafa, ungave tete sekuru kana ani, mweya wemunhu iwowo akafa iwowo ndo watinokwanisa kutsura tourayira wodzokera kumarinda. Asi chatinozosaka tichipisa ndo chamunoti imi pamutauro wenyu mune makuti sign. Zvinoreva kuti chidhoma chese hachingonzi iwe wateketerwa chachidhoma. Panototorwa kana dende kana dumwa kana chimwe chinhu chinongotorwa chakafanana nemushonga unongotorwa ubva wakumbirirwa. Mushonga iwo kana uchinge wakumbirirwa zvinoreva kuti ndo chaakunzi chachidhoma, zvichienderana nemhando yematauriro achaitwa. Wambonana nechidhoma Sparks? Asana muzvona. Kokope? Asati. Mumovie? Ndachona kuNigeria kanga munhu akadii kanzi kachidhoma ka. Kabulani. KuNigeria? Kabulaji. Anzi kuNigeria. What Kabulaji? KuNigeria. Asi nai chiremba. Munoona sei vanhu vakaita sana na Prophet Makandiwa, ana Prophet Magaya, ana Prophet Kura Jose, munowaona sei mukavatarisa? Ana Prophet Angel. Ana Prophet Angel munowaona sei, muchivaretawo, muchivaona apa, munowaona angu vanhu vakaita sei? Kutumwa asi kutumwa ndo kunosiyana. Handingagoni zvangu kuti ndivajaje kuti ndinowana sei. Ivo vanondoonawo sei. Ivo vanonga vachiti zvese zveun'anga izvi ndezvekushaya, ndezvemadhimoni, ndezvemweya yetsvina, zvoda kupiswa, zvoda kuti imimi mupiswe pamwe chete nazvo. Chokwadi ndechekuti chaunofanira kuziva ndechekuti kana vachitaura kazhinji vanhu hamuteereri. Kana vachitaura vanotaura nenzira dzimwe dzavanotaura nadzo, asi nzira dzavo hadzisi dzekuti un'anga unofanira kupiswa. Vanoti chii?
nzira dziripo ndedzekuti kune mweya yakaipa ndizvona iyi chinonzi dhimoni mweya yakaipa handiti ukatarisa hapana munhu wese akakura nerudzi ndofunga ndakamboisa mumwe mubvunzo futi vazhinji vakatadza kuupindura ndichiti inini chinoita kuti iwewe uimbe nababa wepanext door usingakwanisa kuimba nababa wako chii? Baba wangu vanenge vakadhakwa. But ukada kutarisa kumaperero kwazvo bhaibheri rinotikudza amai nababa mazuva akawedzera. baba wakadhakwa. Ndapoza nababa wopo wakadhakwa. Nosuti wangu wakadhakwawo but ana baba in fact generally ana baba wakadhakwa. Ana baba wakatodhakwa. Bozo toti baba wakawo vanogona vachitorwa smart but mwana asingaendi kuchikoro. Ana baba wakadzhinji wakatodhakwa. Ngatiti ana baba 10, 7 wakadhakwa. But munonamata sei mimi muchiti ana baba vese vakadhakwa but bhaibheri richitikudza amai nababa wako mazuva awedzera. Kuwakudza tenchivakudza asi hazvireti kuwakudza ndoti baba wangu vane mari vasina. Ndakavakudza havasina kudhakwa. Panamwe baba kuti ngoitowakudza mamukase baba wakatokutuma chiteerera bautozati baba vakadhakwa anorova mumza. Vana baba ivavo tapedza na baba ivavo manje takutaura mhepo dzisina hunhu dzisina kurayirwa. Pando vakawanda. Ndo vakawanda zvakafanana nemachechi handitika. Vari kutedza nzira dzakataurwa nemudzimu unoerana naMwari handitika. Vashoma. Kukunda vakarasika munzira dzipi idzodzo. Nekuti simba raMwari zvarinoita manje ndezvekuti isusu simba raMwari ndichitaura inini. Simba raMwari rinonetsa kuteedza zvakanyanya kazhinji nekuti zvinodiwa naMwari vazhinji havasi kugona kuchita se kuzviteedzera ndizvona. Iwewe kana uchitsanangura uchiti inini chaiye ndini chaiye ina ndigona kuzviti ndini chaiye but vanhu wega ndo vanokwanisa kuona kuti uyu ndiye chaiye kana kuti haasiri ndizvona. Kumaperero kwenyaya futi tinozoona kutarisa tichiona kuti chokwadi chaicho chatinofanira kuziva kuti ichi ndo chokwadi chaicho chinouya nemusiki kwete nepfungwa dzevanhu kana nenjere dzevanhu. Whatever makavatarisaiwo maprofita mahombe ana profeti Benjo Magaya chi munoona muri power renyu munoona richienda itipa here kana kuti munorohwa. Power rangu rakatowandisa. Rakawandisa ini power rangu rakawandisa. Handigona inini zvazvinoita manje zvokuti inini handijaje munhu. Inini mhepo dzinotara pandiri mhepo dzine hunhu. Inini wacho ndiri munhu ane hunhu. Saka inini handikwanise handijaje profeti kana kuti muprofita kana kuti n'anga handitika. Asi maperero enyaya Mwari ndiye achazongova mutongi wenyaya dzese. Mamiriro adzakaita se adzakaita. Saka inini ndiri pandiri panapa ndototi vanototendwa nebasa ravari kuita se ravari kubata. Chero chete vachiri vanhu vari kukwanisa kuudza nyika ichita se ichiteerera. Samson, munoona sei ana Makandiwa, ana Magaya, ana Hubert Angel, munovaona vari vanhu vari right here zvavari kuita ndizvo here kana kuti vakarasika? Bozi ivo vanotokuonai makarasika chaizvo. Imimi havambotenderei vanotaura kuti vakomana ava vakarasika ava. Panapa Tangu wapiwa disclaimer kuti hauzorohwa nemhene kana kuti matu unozongonzwa. Bozi honai bozi. Podcast atakudaidzai yakasiyana namwe mainterview atandiita aya. Mainterview atida kuziva zvamunoita chida kuti vanhu vazive more information about mimi. But on this platform ndosaka takubvisai kubhesi kwenyu bozi tizoda kuti muye kusina mapowers enyu pamunenge mungori nyoro. Hamusi kuona tiri padhuze hanasi kukusaizai. Tunarira mgodzi. Nasa kusipa home. Nzakati susuka interview atisukuitira chi? Zoti kana mukadedza tiri mabackup twenyuka. Tema tinozosvika kunonguka. Tenda pesa nemi. Unoona kuti hapana nhau ndoipindura zvairandika. Inini chinonzi handina chinonzi backup. Pandiri panapa ndo zvanditori. Panditori panapa pakatonzi munhu izvozvo adonha apa. Zvinoratidza kuti munhu iye arikuda rubatsiro. So akakusaidza chimomurova here. Aiwa izvozvo toona todaidza nyuchi dzikatouya murumizi. Mira tinoda tosadzidaidza kamera yakatarisa. Toona todaidza nyuchi dzikatouya panapa. Takatodaidza akatoita zvandakaita. That's wrong.
No, ngadziro Ah, kana wewe apa ndatizoke vanhu vechechi vanoona imi mutori mweya yetsvina. aiwa vanhu vechechi manje ndo vazhinji vacho ndo vatori wrong manje. Chandinotaura kuti nditi vari wrong ndechekuti vanhu vazhinji vakatoberekwa, munhu ese akaberekwa nababa wake, vakaberekwa nedzinza rake. Ukatotarisa vazhinji vacho vakatokura vari mazviri vaitoombera ana sekuru avo. Vanhu vechechi manje vazhinji vakuru vacho vakangwara. Zvavanoita ndezvekuti vakanzwa kuti kurudzi kwavo kune zvoda kuitwa, ivo vanogona kusasvika asi zvinodiwa vanoendesa. Handiti but dai vaiziva manje kuti zvinhu zvakaipa izvozvo, dai vasingatogara vaita se vatumia. Iwo ukatoziva kuti mbuya wako vanoroya, togara kuti nambuya wavo handodi kana kutsika pamba pavo, handodi kusasangana navo nambuya wavo. Handiti saka vanhu vanje vechechi ndevekuti vazhinji vacho vane hunhu. Chinochengetedza vakuru vacho vazhinji vacho ndechekuti havatuke chivanhu chavo. Handiti asi vanotaura kuipa kwakaita mweya yetsvina. Isusu chatiri ndechekuti imi muchambudzwa ndechekuti hamusi kugona kupa difference mweya yakaipa nemweya yakaita se yakanaka. Basi baba ndakusaidi kwenyu manje. no Bozi. asandaenda Ini ndako. wakuru chechi vanatotaura kuti musaende kun'anga. Vanenge vachinyeba. Ndudze nei. Ini ndakusaidi kwaBoss Samson. Iwo ng'anga yaunoziya. Vakuru vechechi handiti vanditsa chapreza nemba music yemasvikiro kuya kuzimba machechi kwavo vachifara. No Right. ya ini chinoona ndikudeva ndika Japreza haimbe music yemasvikiro chete, anosanganisa Anomixaka. anoimba tsika nemagariro. Nemagariro, Handika anotoimba futi zvinhu zvimwe zvekuchechi. Wamonzwa kuti gospel kwanorova Aiwa, Japreza mu one sentence. Wamuna ati Japreza ndiye. uri artist ndika unofanira kuita versatile zvalevel rekuti unoimbira maghetto youths, unoimbira vamwe unoimbira vamwe woimbira vamwe so that ukwanise kubata vanhu vese. So zvinozoti kana zvikudaio saka patokudaidza kuchechi isusu unofanira kuimba zvoenda nezvatinoita isusu. Takudaidzawo pachikoro, handikuona unofanira kusvika pachikoro oimbawo zvine chekuita nezvechikoro zvine audience iri ipapo saartist. Tinzwanzi. Japreza unozati akambobatanidza mweya mutsvene. Handiti nambuya nehanda musemusenenza. Mbuya nehanda vachatiperekedza, tichanomira semarudzi. Hui, mweya mutsvene uchatiperekedza, tichanomirawo semwayudzi. Handiti. But paanoenda kuanodaidzwa kwaanoimba Aiwa, ndiri kuti iwewe ndatombobatanidza mweya mutsvene nambuya nehanda izvezvi. ini handibatanidzi neusingabatanidzi. because inini from zvandobhelievha inini zvandotenda zvakatosiyana zvobhelievha da Zvaunotenda wakazviwanepi? ndakazviwana mubible. Hauna kungodzidza pabhaibheri. Wakazviwanepi? Ndakazviwana mubible. Iwewe uzwana muBhayibheri. Iwewe. Ndiri kuti Bhaibheri iroro handiti. Wangoni mukuru wechechi wangoenda naye. Wechechi wapinda wapinda chechipi. ini ndenda kusayoja Waenda kusayoja handiti. Ndoko wakadzidziswa kuti hatisanganise chivanhu nechikristu. Japreza kusanganisa chivanhu nechikristu. Ende tikuita sei? Tikuzvigamuchira. Ende vakuru vedu vaita sei? no ini pandakadzidziswa Boss Samson. muBhayibheri umu handika ndinoti hakuna zvimwe zvamusasanganise because inini ndaitera ini sort like inini ndechida kutera baba guti waiziva Ah, tell them again. asi baba guti vakakwandiri vachiti zvandikutaura izvi zvabva muBhayibheri. Bible. handi kuna nyaya nonetsana vakoma navo vanongoyachira kuti baba wenyu kwakabva hapana panhu Ndisosanganise chivanhu nechikristu handiti. Chimomira. Bhaibheri risasanganise chi? usasanganisa Ndozvaunobhiliva. Japreza rusanganisa chivanhu nechi? Boss Baby warusanganisa chivanhu nechikristu. Saka Boss Baby anofanira kudedzwa kuchechi kwemapasta. Hakuna pasta anoinvita Japreza kuchechi anofanira kukondema madzibaba Samson. Boss Japreza arusanganisa chivanhu nechikristu. Madzibaba Samson arusanganisa chivanhu nechikristu. madzibaba munosanganisira chiwana chikristu. Chivanhu nechikristu chinofanira kusangana. Zvino izvo zvinoita ndezvekuti ukaona zvinhu zvinorasana, kazhinji ukaona zvinhu zvinorasana, zvinhu izvozvo zvese zvakaraswa. Ukatoona iwe munhu anonamata iwewe akatovenga traditional yedu chikaranga chedu, zvakutora kuti nekugara muZimbabwe achatofanira kugara muZimbabwe nekuti munomu nyika ino yakarwiwa nemhondoro
anampira nehanda sesitongodza wakambonzwa kuti pane mwari wakambonzwa kuti mwari pane paakauya here iwewe akazorwa pana pachimoyo kana kuti akazorwa mutauri mwari wakambonzwa kuti pane paakauya here akazorwa pachimoyo nemutauri but panonzi mwari anoshandisa munhu nyama yemunhu handitika mwari agone iwe ukasazvarwa iwewe chikaranga chedu nachivanhu chedu ndo chakazvara vana ava nhasi boss baby musamuhande vairwiwa hondo yechimurenga varungu vaishandisa mwari wechikristu magandanga aishandisa masvikiro nechivanhu nambuya nehanda papindure vairwiwa hondo yechimurenga handiti varungu vaishandisa chikristu makatoliki chikristianity chipendekostal varungu handiti isusu vanhu vatema vaitonamata vachitoti isusu tisu vanhu vamwari handiti isusu vanhu vatema magandanga aiwa chimoteerera magandanga chatobikirwa doro tinombota kana akupenga manje tinombotanga kunetsana bosi nandisengere kupenga kwake uyu manje zvakutaura hazvisiri izvo chakatika pana vanhu vakauyawo vamwe nemajenda akasiyana-siyana wese wangu wari varungu but mumwe anouya achiti ndiri youtuber mumwe anouya achiti ndiri teacher mumwe anouya achiti ndiri chino pakana zvakuzosanganiswa zvinhu zvaitwa chinhu one pana varungu vakauya vachitoda zvekutotonga nyika zvisina chekumboita najesu zvisina chekumboita nezvikoto wakauyawo vachitoparidza but just because vese vangu vari varungu vamwe vanozozvibatanidza dati mundibvunziro mubvunzo iyi kuna Sparks boss baby varungu vainamata panguva yehondo varungu vainamata kunani bvunzai Sparks ayo Sparks ndakubvunza chinhu wani chikunzi ndikubvunze nawe handitika isusu tinoziva kuti takarirwa nemasvikirnguva yehondo varungu vaipira kunani alright nguva yehondo DJ Sparks varungu vaisvitsa nyaya yavo kunani vainamata chi no inini maona ndoita zvimwe ndaupindura varungu zvavaita vanga vakasiyana-siyana andimugona kuna vaitoyo vasingatobhelieve zvekuti kuna jesu kuna ani kune zvinhu zviri spiritual andika da kuita mike chakosha nje kuti ndinzwike kuna mwaiuya wanga waripo varungu wanga usingatombobhelieve kuti kune zvinhu zviri spiritual wangotori pagrand maatheist yaito kuti no isongosvika totongotora mombe dzevanhu totouraya todya zvitopera handikona kozoti vamwewo vainamata but mukunamata kwacho agona zvaita zvavanokanganisawo otadza kutozodzeka kuna mwari unokumbira rega kuti anondatadza vainamata kuna mwari boss baby chibvunza kuti vanhu vatema pahondo yekuti vabudirire vainamata kunani right isusu vanhu vatema kuti tibudirire pahondo iyi chakaita kuti nhasi uno tizinge tine nyika yedu tiwane rusununguko taiita sei isusu imimi maingoenda unotora zvombo kumozambiki moya morwa alright chiprofita chekuti tichawina hondo iyi chakabva kunani tibvunzireyo zvekubvunzwa chinzi chiprofita ichi sekuti tizowina iwe unoziva kuti nyika ino yakawana rusununguko ende tino rusununguko nanhasi tiri kufara chiprofita chakabva handitozviti manjiproduzati hondo yakazongonzi ceasefire chakabva kuna mbuya nehanda ambuya nehanda wakati mapfupa angu achamuka baba hakuna hondo yakambowinwa asinzwa hondo yakawangorwa hondo vangosvika pakunzi ano ngatitimirei hondo zvokunzi pana havazowina vaipa amastatement ari mastreets waiziva bachokwadi chacho hapana hondo yakamborwinwa wadana wino remansibabasa aiwa zvazvinoita ndezvekuti unoziva vakuru vedu vachitaura vane imwe shoko ravagara vakuru vedu isusu vane imwe shoko ravagara vachitaura kuti kusaziva kwakafanana nekufa ukazviteereresa zvazvinoita ndezvekuti isusu vese tinoziva kuti mbuya nehanda ndo wakamiriri wedu wemauto pachiprofita chedu mapfupa edu achamuka ukatarisa mubhaibheri zvaitaura nevakuru vedu nanhasi zvaitaurwa isusu zvakaprofitwa nambuya nehanda achiti mapfupa achamuka ndo zvimwe chete zvakaitwa pana Ezekiel mapfupa achiitwa se kubatanidzwa kwemapfupa akukupi no enjoy munze boys no inindaziko sora nibvunza mubvunzo ndika mufata ngambopindura mubvunzo ndati mapfupa mbuya nehanda akamuka papi ndo yatinoti it's a metaphor
the same way as mubhaibheri madry bones madry bones aelijah amweni ndiyani mubhaibheri ainzi dry bones live again. Wakazoona here madry bones achinzi akararama papi mubhaibheri? Nyaya iripo ndeyekungoti mamiriro azvakaita ndezvekuti gaitise ndisanamboti paya panotaura maprofita hamusi kunazoteerera zvakanaka, mune mateerero amuri kuita zvichienderana nemadyiro amune maita chikafu chenyonzi Chikafu chedu zvinenge zvichipinda baba. aiwa aiwa tinozama kuisa nyaya yacho pakanaka handitika panoprofitwa chiprofita handitika sometimes chiri kutaura neway yachiri kutaura nayo but chinouya nedifferent way handitika. Chiprofita chinotaura kutambudzika kwevanhu but hachiri kutaura kuti all people tichatambudzika handika. Chine machiri kuzama kubata. Chiprofita chinouya chakatarisana kwachinenge chakatarisana nako. Mapfupa aya mamukira akaita kunzi mapfupa achamuka ndo mararamiro atiri kuita zvinhu ari intraditional handika. Ndo paiprofitwa kumuka kutaura kwemapfupa ambeyani hada. Then mapfupa aEzekiel matsanangurwa aitwa ainzi mapfupa batanidza mapfupa aita se amukuru kutsanangurwawo mabatanidziro ari kuitwa chiraramo choupenyu hwechiprofita chiri kurarama nhasi. Chinonzi mapfupa sometimes kune chinonzi zvakafanana nekuti inini ndakanga ndisati ndadaiso ndiri muprofita handiti kune chinonzi chihebhuru yamunoti mominage. Mominage taakutaura ntimi matongues handitika. Pamunonzwa maprofita paipai mamwe achiti bobosaya handika, then maprofita ukanzwa mamwe mazhinji aye ekumasowe paipai anogona kuti Danish handika Jupiter Sputnik sense zvinoreva kuti pari kutsanangurwa and Jupiter Sputnik patorosizve ndatinzo pane nyaya yekutaura monati handika vanobatana chirembo achitaura ana pane wisdom yanonga aida kutrai kubuditsa. Saka nyaya yatikuzama kutaura ndeyekuti panotaurwa mominage pari kutaurwa kubatanidzwa kwemweya nenyama, then kwemweya nemweya kwoita kwenyama nenyama kunzisa. Saka mamiriro azvakaita ndeyekuti zvinoita uchenjeri manje hwamunofanira kuwana imimi kana musinganzwe mweya, whether unzwe mweya wamutsvene kana kuti hauna mweya wasataniwo hauna kana mweya waukunzwa ungoriwo munhu angoraramawo zvako. Ndo vazhinji vedu But chinonzi kubatanidzwa kwemapfupa kubatanidzwa kwemarudzi handitika. Nekuti ukatarisa chaitwa zvinoita vakuru vedu isusu vakasiya vaenzanisa handitika. Mweya mutsvene handitika. Chinonzi mweya mutsvene ukatarisa kumasowe vanoti mudzimu unoera. Unzwa pane unonzi mudzimu unoera kwoita mudzimu usingaeri. Zvidhoma zvikwambo nezvakawanda wanda ndo midzimu yakaraswa. Mudzimu unoera wese kana ungori mudzimu unokwanisa kunge uchiponesa munhu kubatsira munhu nekuti satani haagoni kununura munhu achibatsirika. asi wedhi kuti kuyera rinomborevei Right. Ndo word rekuti kuyera zvakakubvunza zvakafanana nekubvunza kuti word rekuti mukaka rinoreva chii. no totaura kuti mukaka chika Mukaka chii? mukaka but mukaka kona chii mukaka kona chotika chii chotika ndekuti kana takutaura nyaya dzekuyera ka nekuti mukaka zvinhu zvakatosiyana because kuyera kunoshandiswa wedhi panhu pakasiyana. Unonzi mudzimu unoyera handika kwanzi unoyereiko unonzi unoyera shumba unoyera Ipapo zvasiyana nemukaka. Mukaka ingori wedhi one itoriwa chinhu chatotoziva tese kuti zvinhu zvinobuda mumazamu waiziva but kana takutaura nyaya dzekuti kuyera ka tanyatsoonzwa kuti mweya mutsvene unobva kudenga. Mweya mutsvene handinobva kudenga. ndabvunza wedhi dzekuti kuyera Ndozvandauza bozi kuyera ka kachinzi munoyera shumba imimi andikuona handitonzwise kuti chii ndisokwanisa ndonzwa kandibvunza unoyereiko iwewe ndingokudza mutupo uri padhuze neni. Mina ndimborwisawo ibaba. I think kuyera handiti is something sacred. Sacred in the sense yekuti kana pachinzi kune masacred cows pane word ranotaura kuti anzi there are no sacred cows handiti kuti pamombe dziri apa handiti hapana mombe inonzi haibatwe handiti tirikubata mombe dzese, so which means kuti mombe iri sacred haibatwe
handiti mombe iyoyo ine zvinorema, zvinotyisa, zvinoremekedzwa, utekwa-tekwa. Saka mudzimu unoyera, mweya iyoyo handiti mweya unoremekedzwa, mweya unotyiswa, mweya usingabatwe-batwe, mweya une zvauri pauri zviri something chiri pauri. But doesn't mean kuti mudzimu iwowo wandika unogona ngeustori kana kuti waMwari. But uchitorema zvawo pane something chiri pauri. Mudzimu unoyera iwo wati kutaura iwowo. Unoona nge uine something chiri pauri chiri special, something unusual wandika. But doesn't mean kuti ndewaMwari. Kuti uri good kana uri bad. Saka isu takangonzwa kuti mudzimu unoyera, then ipapo takuti kuti this is the Holy Spirit. I think takutokanganise papo. Ndo zvinoitika kumasove. Kumasove kunongwanzi mudzimu unoyera, then everyone takutofunga kuti it's the Holy Spirit. Zvakafanana nepanyika panapa. Kutori nevanhu vanoyera. Vekutoti unotoziva kuti uyu munhu ikwayo haabatike. Hamba nechavanofana focus. Aiwa, aiwa, urikuona kuti chika. Ini ndemubvunzo mumwe chete handivanda kumubvunza Sparks handiti. Iwe kuzama here iwo kuti kana uchiti iwe kumasove vanongoti mudzimu unoyera, wobva watongoti mudzimu. The Holy Spirit, chinonzi Holy Spirit unotiza chii? Chinonzi Holy Spirit, Holy Spirit inouya ne-difference way. Andonoziya. Even if you kana uchifamba muroad wakufema here, uri mweya wakufema here. No. Saka iwe mweya wakufema wakaipa here. Aiwa, mweya wakufema iwe wakaipa here. Hauna kuipa. Saka is it not a Holy Spirit? Saka iwe Holy Spirit man kuze Holy Spirit baba arisuta mweya wati ufema. Aiwa, Mwari anozizwa. Aiwa, ukutera mirandikuze zvinoitika ka. Anditika zvakafanana nedzimu redu isusu. Anditika. Chinonzi Holy Spirit zvakafanana nechinonzi mweya. Havasi vese vanopiwa ngirozi yakadzakafanana. Ukatarisa kudenga kwanga kune kana kuti pasi pano ukatarisa ngirozi dzakafamba dzakanga dzine ma-different jobs adzaita. Dzine basa rakasiyana-siyana kadzaita ndika. Kune vamwe vanga vasingatoprofite handitika, kotoita vamwe vaiprofita, but zvinhu zvese izvozvo yanga iri vainzi vanhu ava vanotongwa nenoti the Holy Spirit handitika. Saka kana tichitaura when we command the Holy Spirit, tiri kutaura every spirit yese iri clean isina chakaipa pairi. Saka kune maHoly Spirit mangani? Holy Spirit imwe chete. Mwari akafemera munhu vanhu vese mweya mumwe chete. Pataka zvinonzi isusu ukada kutarisa kazhinji ka vazhinji vanoti tiri zviumbwa. Ando mataura amunoita kana muri kumachechi kwenyu munoti vazhinji tiri zviumbwa handitika. Then after that pakaitwa ino the breathing yekuti mweya ndobva waenda waseculator muvanhu. Saka obvious iwo munhu wese anonzi kana pachitaura kunzi munhu akafanana, kana pachitaura kunzi munhu wese ukatuka munhu watuka Mwari. Andika Mwari akasika vanhu vese nemufananidzo wakabva kutaura chiso. Ukatarisa Zigwe wewe naSparks makaita Zigwe naSparks makaita makasiyana. Aiwa, ipa wasiwa kubabana ndomweya wati kutaura akaipa iwo unozoda kunaka brown. Andika mweya unoda kuzama kutaura iwewe mapasta ekuti unozoda kunaka kupfuura vamwe. Ukuita kuti zvicorrect. Aiwa, ane musoro unenge painepo kwakataona pashwa. Anozonanga kudarika inini ane musoro unenge painepo. Inini zvaimunzwe nyaya yangu Zigwe. I think nyaya iri serious. Andikuona. Kumasoro kunzi mweya unoyera. Then everyone thinks kuti it's the Holy Spirit. Then the Holy Spirit mweya waMwari. Andikuona. Mweya waMwari. Saka iwe wakafemerwa usi mweya waMwari. No, I think ngona chi. Mweya waMwari. Mweya waMwari. I think ukufungidzira. Iwewe upoka mweya wakapiwa. Ndo mweya unoyera unakafemerwa. Aiwa, saka mweya wakadhakwa. Ausiriyo yena kubvimira mweya unoyera. Ana mweya unoyera. Tobatsirana pawedhe kuyera. Handi pana na area handitika. Vana area vakarama pasi pano vakazokuenda nemungorechi yemoto handitika. Totarisa ana Moses. Zvinhu zvakaitika zvese zvakaitika kuma Israel nekuma Judah. Mnati kuma 90. Aiwa, kuti kuma 90. About 2000. About 19. Aiwa, look at nharo dzemweya idzi dzinonetsa kuti hadzipere pakuti ka pada vanhu vanoda kudhifanenda between mweya uyu kuti ndo Holy Spirit iwadade andimaona. Saka ndatichiendai apo imimi madzibaba chaunofana kuimba nacho ndechekuti uimba nezvaunoteedzera. Rega ndikutsanangura nekuti vazhinji vacho
matiromo vazhinji vacho vamwe tisingagoni hedu kuti tiise mameseji kana kuna rembozha pachita vazhinji vacho vamwe vacho simba ravanowana unorwana muchikaranga vanotoenda kunochekerwa musoro yemagora musoro incho ndazoti nditi nhasi uno ndikatoti ndatendeuka ndaaprofiti ndikatotanga uno ini ndichikwanisa kuti ndikanongedza munhu kudai seanodonha ndinokwanisa kuprofita munhu chinotarisa kuti nditi mweya uri pandiri the holy spirit ende mese mobhilivha nekuti munenge muri pandiri chii ndiko pamunoziva vari kuita izvozvo handikwanise kuti ndikutsanangurire exposing because I'm not here for exposing people kana kuti asi variko here hobo a lot vanenge vachiita sei no handingakudza kuti vanenge vachiita sei inonzi secret inini ndikaita muprofita inini chandokwanisa kuita ndechekutaura naMwari and I know how to communicate with God. Ayo, with the behind vanenge varipo. Handidi kuwandira behind varipo. Takanamata kumasowe tikaita sei. Chivanhu chedu hachinombobvira charaswa. Zvakanaka here. Is pure. Zvakanaka. Zvitori ukatoona mwana anokubvuma kurayirwa achinzwa mwana iye yakanaka. Ndanda kubvunza apa. Pakuti asi mimi chinonetsa kuti mungochuza kuti muda kuita madzibaba kana kuti muite sekuru chi right chinonetsa kuti ndichuze manje ndechekuti pai pana achitaura pekuti chinhu chinoshanda chimwe chete as long chete kana iwewe uine that belief yekuti zvauri kuita iwewe is true and uine chaunokwanisa kubhilivha kuti ndikakomanda munhu kuti ngaasumuke anosumuka haisi mhosva kuita zvese zvikawanda no. It's not a problem. Imhosva kunemi musingazivi. Chotika nje kudeo nharo dzedu kana kuti konva yedu andika ionesa pakuti vamwe vari based on zvinhu zviri mubhaibheri then vamwe vari based from zvinhu zvavanoona pamweya kana kuti zvinhu ndasekuona saka obvious kuirana kwangu ininika namadzibaba kana naBoss Samson kunogona kuti netsei at the end of the day because ino unotanga kuti zvoni hakuna anoenda kuna baba asina kuenda kwandiri anombona metse yacho imine muchitinoona kumhene dzimwe medzi amunoda kuenda nadzo nekuenda nadzo ndika saka tatedza towirana pabva ipapo chete mangota zvinhu zvoita ndika mabvisa Jesus Christ nemwe anoverenga bhaibheri hatichatonzwanana nyaya yako yakanaka chaizvo handitika takada kutarisa kumashure unondiudza here kuti ana sekuru vedu ana tete vedu vakanga vakarasika kumashure kwese kwavakabva vasati vakuverenga bhaibheri unoziva kuti iyo nyange ukaverenga bhaibheri yo usina that belief yekuti youare going to heal nothing can happen bhaibheri rachoka rotokudzidzisa kubhilivha watopokana futi nairo bhaibheri racho unoziva kuti bhaibheri ka we don't have to hatifaniri kumhanya nebhaibheri kuti tofana kuenzana nayo hatife takakwanisa kuenzana nayo chatofana kumhanya nacho ndechekuti Mwari ari kuti chii handiri kuona noza chinondinakidza ndechekuti ndinogara ndichiseka kazhinji pandinovhura foni yangu ndichingofamba ndinogara ndichiseka ndichiona vanhu vazhinji vachifara chaizvo vapiwa mota namadzibaba weekend nhasi ndikuwa seze boss weekend ndikuti madzibaba weekend seze title handitika ndogara ndichifara ndichiseka hangu ndichiona vanhu vachifara but do you believe that kuti kumashure uku chinhu chese chaiuya through mapostori chakanga chakaipa do you still believe hauzvizive imimi munotobata bhaibheri ndimo vanhu vacho kuti chakabva vanhu vaitodiscourage kuti chinchabva nekumadzibaba no vari kuti but vari kuti chese chine chekuita neupostori nemachira nemazai nemvura nechii nechii namatochi aingoitwa demonic was wrong upostori hwaingofananidzwa nechivanhu because hamuverenge bhaibheri but chokwadi ndechekuti postori vanobhilivha aiwa mapostori aiwa unovenga bhaibheri tiutaka mapostori kana uda kuona kuti unozati vanhu chavanhu vanoda shuga chinoda vanhu ndechekuti vanhu vanoda shuga iri parokwa vakainanzva so ndopondanga kutara kunaka kwayo urunza but as long kana iri mumwe chete unoti shuga yakadhakwai saka mukuti chipostori chakapenga
chipostori Kuti chipozo takazochinanzwa. chipostori chakafanana nekuteedza Jesus, because chinonzi chipostori ndechekuti we talk about spirit. Mweya mutsvene ndo unobhilivhwa kana muchinge takuya kuchipostori. Chinonzi mweya mutsvene baba, it's not a book, it's not a Bible. Mweya Bible makaiswa zvinhu zvakafuridzirwa nemweya mutsvene, handiti zvinokudzidzisa iwewe how to follow God, handitika. But mapostori they are believing mweya uchitaura pauri iwewe kuti ndatumwa zvakati zvekwete. Chinoita seyo kuti ubhilivhe munhu asingaverenge bhaibheri anotaura nezvemweya mutsvene. Chii iyo bhaibheri rakafuridzirwa zvinhu zvinobva mumweya mutsvene. Mapostori zvaanoita anoti isusu ndika tiri tofuridzirwa namweya mutsvene ndika, but nyaya yawo zhinji wakaitarisa iri based on maangels. MaChristians like maPentecost chichi nyaya yedu isusu iri pana Jesu Kristu. I remember zigwa itaira kuzoti mapostori aya haasi maChristians. Ende ndo ndakazvitenda. Why? Because mapostori mazhinji ndika vandotaurawo zvana Dhaikoro, amene mamwe mazita anonga achitaura ana Gabriel, ana Ngirozi chichi handika ana Mikael ana ende havatomboti Jesu ngaakudzwe, vanoti Mwari ngaakudzwe. vanoti Mwari ngaakudzwe. Yeti isusu shoko ratinoverenga isusu ndika Not there is no other name that is to be exalted in heaven and earth, the name of Jesus Christ. But kuna anoenda kuna Baba. but muna inzoka muna Jesu ndo muna Mwari, handitika. When you talk about Jesus, we speak about God. Munombotaurira about Jesus. Handitika. Yes, they're talking. But vanota ndisaka ndakudzwa kuti kune anonzi mamominages. Listen, do you believe in Jesus Christ? Yes, so that much. Because inzwaka kana ndambogamuchira Jesu here. Yes, ndambokudza ndichiti Jesu. Asi kuti ugamuchira Jesu anofamba akabatwa pamvudzi. Aiwa, no. Inzwa ibo Samson. Kunokuka tisiri pa home. Andika. Nasiyane bomba nita. But spirit rangu Mama tiri muningi. Tiri mudarire chechikwata. But tisi kubvunza kunoku. Andika. Kunokuti chanye bozi. Dakunzwa kuti muziye musiyano wema interview taimbo kuitai ne this interview. Ndiko kuti pepe teda kuziya mashandira munoita, zvamunoita. Nyaya yenyu ndingeda kuziya nyaya yenyu stereki mimi. Chokwadi chacho ndechoti mama yafuti tiri chikwata. Both no one do not bunza. One Muslim Mwari Monza. What? I can cool it down. I don't know what you're going to with Chimbo mapuma ngozi. Anozaruka kabisa bhutsu mumba mune magetsi unogwinwa. Aiwa, isusu tinorarama. Sa unongo connected. Yeah, I'm right. Kunoko manjika. Kumasoro vanorarama. Bvunza tukuita kunokuka. Ndikuita tazozviona ti. Aiwa, I'm ready for. Atimpupure. All right. Nemuromo wenyu. All right. I'm ready for. Samson. All right. Munotendere muna Jesu Kristu. Yes. All right. Tereraka vakuru vedu isusu kana even vachikura vaitoti tinotaura kuna aningi asi nyaya yedu mutisvitsirwa kuna Musikavanhu, because God Mwari haana kutanga kugamuchirwa nhasi newe. Atitika kune wako wakatobva mugamuchira. Saka usazviona kunge iwewe ndonenya kuziya mwakadonga yakugamuchira Mwari badii. Apa mandita munhu kuti iwe une dzumu naMwari. Waitwa nozaura kuti wani. Waitwa baba halali. Bozi baba arara kuti nge ivo ndo watanga nokugamuchira. Usadzidze kuti wange iwewe ndiwe watanga kubata Jesu. Inzwa ibo Samson. Munotendere kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akakufira zvitadzo zvenyu imimi akamuka akawigwa akafa ndika akawigwa akamuka akaenda kudenga. Alright, Jesu akafa akavigwa akaenda kudenga. Handiti akamuka. Unotenda here iwewe kuti akawigwa akona akaenda kudenga akamuka akabva aenda kudenga, the resurrection. Andinoda kudzwa pachirungu. Talking about the resurrection. Exactly. Munotenda here kuzvozvo zvese izvozvo. Right. Iwewe ndisati ndapindura ndichapindura izvozvo munhu wese anotenda kamazvino. Unoti inini inini pacho zvangu.
hai tindotenda kuti Jesu akafa akamuka akaenda kudenga. ende mwanakomana waMwari. magona Eh. chikristu ndoba chakabhusira Andi- ndopaneka kudhakwa Simple. kwechikristu It's simple. unozi anzinofanira ngobhilivha kuti Jesu akafa akamuka Akaenda obva watenda kudenga But iwe wakamuone. Aiwa ndakubvunza iwewe. Nye faith. Faith and Faith mndava ine Saka una pano kudzisa nawe chivanhu. Saka pano ndakapa pari kunaya. Nisati munhu andiudza iye andika. Nisati ndambotasa kuti zoni kunaya yekari kuita sei. saka kutenda ndokunoponesa munhu. Do you still remember when ndichikuudza about kutenda anditi zvazvinoende zvekuti ukatenda nezvaunoimba nazvo nothing chinokunetsa waponeswa anditika ende tokada kutarisa nyika ino ichikuru toda kutarisa munyika yedu yeZimbabwe saka kazhinji ukada kutarisa chinotinetsa kutenda faith ndo inoita se inotinetsa nesaka tichitonga tiri kuti hatisi kuziva zvatikuita sei zvatikuita tikakwira mukombe pakanzi pane n'anga yakazonge yarombesa vanhu munhu wese anoti zvakadhakwa izvozvo but kazhinji weinoita kubhega munhu iyeye sometimes paakuti zvakadhakwa nyanga ipi kwaendedze kupi akuda kuziva kwainowanika kuti mangwana anga ariji ukona nyaya ipo but nyanza tutara dzinongodzoka pane yekutanga yatikutara yekuti nyika yeZimbabwe isusu nyika yedu yakaponeswa nechivanhu varungu vairi vachishandisa chikristu nyika inoyi yakaponeswa nechivanhu ndosaka taimba masongo ekuti taive 12 tichibva kumotsa vamwe ndokugumira musango tichimba namai ndasora ndega nditi tanisingaimbire chikristu baba achimboteerera mudzima ndika uri wakatatiwine ndika kana uri wakaponesana wakadi kuita kuti titiwine pachimurenga chekutanga pavanga watoripo vanhu vachoka vaitonzi vakaipa vacho chinzonzo same question ndeyengoti nyakazotika ndeyekudeyo wakomana wakauya wakomana wakazouya neskillful yekuntora zvombo ndiri kuti iwewo uri ngobhilivha kuti it's all about science, weaponry and strength. But ndiri kuti according to my belief evanhu ndiri kuti vanhu vatema handiti vairwa vachivimba chimomera manager vanhu vatema vairwa vachivimba nechivanhu magandanga vairwa vachivimba nechivanhu varungu vairwa vachivimba nechikristu vari makatoliki mamisheni maanglican machii vachitonamata kuna Jesu isusu tichipirwa tichiita zvevadzimu tichiita zvevasvikiro tichishanda neandona in the end chinzwanzwe isusu vanhu vatema takahwina hondo yedu tichiita zvechivanhu vanhu varungu tikavadya vachiita zvechikristu that's why takaiswa mbuya nehanda bebe pambuya nehanda inzwanzwe teerera pambuya nehanda bebe takateketera pambuya nehanda bebe tikadedza mbuya Stella Chiweshe tadedza baba Chanamba kana Maendere takadedza mbuya Stella Chiweshe vakatiimbira tichiombera mbuya nehanda vachitenderera bebe hatinodedza David Livingstone hatinodedza Father Salvera Gonzalo takaita zvechivanhu nyika inoyi yakatorwa nechivanhu yanotorwa nechikristu chikristu tikutongochida kuti tigare zvakanaka pamwe chete bhotoro zvatinofarira chikristu otherwise nyika inoyi ndeyechivanhu tibatsirane zigo zvinoita upenyu hwevanhu tonditeererese bo zvichakubatsira iwewe nevazukuru nevana vako pavachakuona achiti ndaro daiti zvakati andika ndina mbuya wangu inini waitenda kuti ukabayiwa Jackson andika unobva wapora ipapo zvelevheri rekuti wakaenda kuchipatara ukasabayiwa Jackson vanodzoka vachiti handa kupora nyange wapiwa mapiritsi iri Jackson kusvika madhokita akuti waisira mvura ubva wabaya ubva wadzoka kumba wapoa because pfungwa dzevanhu vatema andika takabhilivha isusu kuti inini ndikangosvika kana kuti kamuti kangu kari panzangu ndakasvika ndakati zvetu kana zvetu kuti kubute kazhinji kacho kuti ndageza nebute chete ndirangu rinofamba kati kune mwandokoti ndakadamweni ndakabhilivha kuti inini ndakaisa tusouti so andika ndakageza ndisouti tototo zvinhu zvangu zvinofamba ukunzwa ndikuda kutaura utibate point ndakutaura iwewe andika ukaita izvozvozvo ukaenda uko ukanobudirira iwewe andika unodzoka iwewe uchiti tusouti twangu toita notukwakuita se twandiwanisa basa but iri nyaya yefaith
But unozvitsera kuti ndosemi zvinongoshanda pamapiritsi mamwe. Pane mapiritsi kuti ukanwa. Mwa doro rawo ukandika wobva wasimbisana kuti zvakadeketera apa. Zvabva zvaita. Pamwe pacho Satani obva atoro mukana iwowo obva atongozvoperformawo magic dzake. Then vanhu vofunga kuti chiwano chachiya ndochawapa simba. But Mwari anongoenda maplans awo. Hondo dzakagara dzimbonziwa even kusina chiwano dzakahwinwa. Ndakudzoka. Zvakawana zvimwe Sparks. kana kuti mbuya nehanda. Sparks. Hakuna hondo yakarwiwa panyika panapa, panyika ichitanga kusvika ichipera pasina chitendero. Hondo yese yairwiwa inenge nechitendero. Saka zvauri believe varungu futi ivava vanga vaine futi vachidii vaibhilivha muchikristu. Hondo dzairwiwa kunana Europe ndosikaona kwangu nemaorthodox priests, Roman Catholic vese handiti vachinzi the accomplices in the war. Uchiona varwiwi varungu kuworld war vaine macross, akabata cross achinamata achidii handiti hondo yese inorwiwa panenge paine chitendero. Handiri kuona saka varungu, saka iwe varungu handiti isusu mini kuti mombe iyaiya ndoyaita kuti ahwine. Mumwe anotenda mufoni kuti foni yangu iyo ndezesezanjia, vamwe vaita wakazvimombe, vamwe vaita sesei, because munhu anofanira ngaine chinhu chaanotenda. Ndosaona papa amondipiteka ndipo akazoti zvinotendwa nemunhu zvakaoma, aona pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazikanwa. Munhu anofanira kugara aine chinhu chaari kutenda, whether chiri wrong kana but doesn't mean kuti chinhu chokutendwa. Saka vana veIsraeri pavairwa hondo nemaFiristia nemaAmalekites nemachii vachiti Jehovha ndiye atipa rukundiso iri, vaingotenda. It doesn't mean kuti Mwari ndiye angavawinisa. Vaitenda chinhu chechokwadi. Saka ichi chedu chambiani handa akati ndechenhema ndiani? Bhaibheri shoko. Iwe unobhilivha bhaibheri rakabva kuIsrael 9,000 kilometers away, utadza kubhilivha zvinhu zvakaitika less than 100 years ago. Muno mbiani handa wakakudza kuti mapfupa angu achamuka, abva amuka in less than 40 years. I choose to believe in Jesus Christ. Why do you choose to believe in Jesus Christ? Because maybe ndakachuziwa kuwa ikoko that side. Good, wakachuzirwa. Iwe hausi mukristu nekuti wakangwara kana kuti waida kusarudza chikristu. Uri mukristu nekuti wakaberekerwa kuSouthern Africa. Ne usiri mumuslim. Maybe because ne usiri muchava. You know what? No, mazimbabwe ari mumachawa. Mazimbabwe ari mumachawa, ari mumamuslim. Iwewe ne usiri muchava iwewe. Inini? Just because nini Mwari vakandida kuti ndive muChristian. Because muno muZimbabwe machawa arimo, but chichawa ndakatochinzwa, ndakatomboona mabhaibheri mamwe mumuslim, but ndakaona ndino ndikudze chokwadi. Wangu nemainstincts angu ini ainditi enda kuyo. Vafana kuchiwanda chacho. Nakura musha. Ndakudza chokwadi. Musha kwedu mungona chi. Sort like chiwanda andichiziwe vaisiya. Paitoitwa machenura uchitobikwa chitorwa chaizvo chichaseita seizia zvakawanda zvoitwa. Ndakatomboona nini pabikwa doro rere kunzi mvura inaye. Vanhu tichitozoeni kuti doro rakatobikwa nhasi wakaenda kugomo kwandika pavanodzoka mvura inonaya. Yainaiswa nani? Andizoziva. Yainaiswa nedoro. Aiwa, pana Sakuna chino chandoona. Nzaunze boss. Musafunga kuti nandizive kuti kuna simba ririko raminaro, simba rechiwanhu. Ndoziziva. Simba ririko hana simba chaibo munhu atodiita chiguro changu chitarisa ukuma. Sparks, according to Bible. Sparks, according to Bible ndiana nesimba rekunaisa mvura. Ndimwari. Saka vaindisa chivanhu vachibika doro roti mvura inaye chichaitika. Coincidence. But ini simba noti munaro zvokuti zvizvi makamona chiguro changu kapona chitendereza nakadaiwa I know ndosaka baba chizoni Sparks nditano ere handiti kunesa mvura saka ndati ini handizive zvaitika but ndakatombozviona zvitoitika. Asi according to Bible handinoziva kuti anonaisa mvura ndiani. Zvonati nekuzotenda Bhaibheri kwandoita but patizoona tita kuti wakomana zvatoita ndizvozvo but nekuzotenda Bhaibheri wangu ndozoziva kuti no mvura inoiswa naMwari chete. Pane pfungwa dzakawanda ufunga maybe coincidence because wanidi kuzviita zvirozvo muna August naMwari kuti handika kuti zvokubika do handika wati kuzvita muna June handika matoyatoziva kuti June yachayeka akufunga wanaya mvura ndeyakuti zvoni aiwa itsada kudzoka pana Boss Baby. Ndakudzoka pana Boss Baby. Then Boss Baby chinzi kai munze Boss Baby.
takumbosiya zvechikristu nechivanhu asi munosanganisa chikristu nechivanhu. How do you define icho chinonzi chivi? Right, chinhu chinonzi chivi nange kuchikaranga kwedu chivi ndesaka uchiona nyangwe mumba chaimo tisati taisa Mwari chaichai handitika tinongokwanisa kurova mwana tichiti zvavaita zvakaipa. Saka chivi hachinambobvira cha ukada kutarisa kazhinji chivi kuafrica kunoko takachitambiriswa chivi nechakanaka kuafrica kunoko takagara tachitambira even ana tateguru ana sekuru vedu varipo nekuti ukada kutarisa zvizhinji zvacho ana sekuru vedu isusu ndo vakatogara vazviisa. Do you need Bible kuti usauraye? No, I don't need Bible. Kuti usaba? I don't need Bible. Kuti usanyenge mukadzi wemunhu? Nothing, I don't need Bible. Saka kuchivanhuwo hamufarire chivi? Chivi chakatogara charambwa kuchikaranga kuchivanhu chedu. So zvinoita chivanhu chedu chakangofanana nechikristu. Handitika chivanhu ndechedu tese zvazvinoita handitika. Handitika chivanhu ndechedu tese. Whether you are pastor, whether ani kumaperero kwedhiri uchazongobvuma chivanhu. Ndesaka uchizongodaidzwa nezita rako. Alright. Samadzibaba uye sasekuru. How do you define chinhu chinonzi mhuri? Chinonzi mhuri. Kana mava kuti mhuri mukuzamara kuti chinonzi mhuri manje ukatarisa pasi panapa vakuru vedu musati maziva bhaibheri vakanga vakuratidzai saini yekuzvarwa kwemarudzi mazhinji ndizvonai yekupandukirana kwemarudzi handitika ndobva tazowana bhaibheri ndobva tazosangana nana Cain and Abel handitika kuti kupandukirana kwemukoma nemunin'ina tikazowana ana Noah nana Abrahama ana baba wemarudzi, father of all nations handitika. Abraham haasi father of all nations. Father of all nations then. Abraham ndi father wekuIsrael ikoko. Sei musingavimbe kuti Abraham asi kuno kuti tinoimba naye futi ndizvo. Hatitoimbe naye. Ini I think Zigo iyoyo unofanira kungodza ayo Christian. Inini handisi muChristian. Ndiri muBlack muAfrican muZimbabwean. Alright. Saka ndosaka kuti zvakuti saka tsoke ngatifambe. Ukaona nyaya iyi. Alright. Kana uri munhu akambosangana kana uri munhu waAbraham. Aiwa, handina kuti ndiri mwana waAbraham. Handitika. Ndiri mwana waMwari. Handiti. Tichibva pana Mwari ndakaberekwa. Zvinonzi Mwari haisi munhu. Mwari hapana munhu akamboti anokwanisa kuti ndakaberekwa naMwari. Uziko ndingakwanisa kumuti kana wakuenda kumusha kwenyu enda kuna Mwari. Enda kuna Mwari. Patotadza tokuenda kumusha. Haiyoti mwatogara tinaye pese. Right. Saka Mwari ka tinogara tinaye pese patira. Bona zvazvinoita nezvokuti wakambonzwa shoko rinoti Mwari anobatsira anozvibatsira. Handitika. Iwewe ukati regai ndiri kuenda kuhondo, ukati iwewe ndiri kuenda kuhondo obva wasitadza kutakura futi uchindira Mwari unozvidwa iwo. And it's an obvious. Saka Mwari anobatsira. Ukasatotsvaga chivanhu chako iwewe hauna kutsvaga zvinokubatsira ende maperero kwedhiri cheteka uchangowinwa. Chivanhu chedu chinototangira pakunzwisisa hatisi vana vaAbraham. Chivanhu chedu isu chinofanira kunzwisisa kuti vaAbraham inini mwana waAbraham inini. Abraham vana vake ndana Netanyahu kuIsrael. Aiwe anekutenda. Nekutenda. Why nekutenda? Kutenda kubelieve. Type ya Sparks ka. Ukatarisa kune vakaenda kuchikoro kune inonzi sociology. Handitika. Kwete inonzi colonization. Zvikuita Sparks kuti ndiri mwana waAbraham nekutenda ka. Vangofana kuti ndiri munin'ina wawiki neuchivhayo nekutenda. Nekutenda ndiri munin'ina wake. Munhu apiwa hakwa. Iwo wanga kutenda. Kuti upiwa hakwa. Isusu totenda zvinhu zvakasiyana maiziya. Ndinoda ndikutoona manama. Saka ndakada kuti ndipinze zvandotenda nini nezvamotenda ka. Haisimbobvi zvakaita. Wakazoita mwana waAbraham nekutenda sei? Nekuti pandakamuchira Jesu. Before that wanga uri mwana wani? Ndandiri mwana wamudhara wangu. Saka usisiri mwana wamudhara wako izvi. Usiri mwana wababa wako izvi. Ndandiri mwana wamudhara wangu chete.
saka handiwapaona ndisakaona pepe ndichiti inini kuti zvisandinetsa handitika ndinoimba mune vadzimu wangu naMwari handitika iye ari right ari kuimba mune vadzimu wake naMwari bosi vakambosangana nevadzimu vacho vakatoona kuti vadzimu ndofungwa nemamwe maona anoita vadzimu vacho anodifine from maona atoita isusu vana Abrahamu wakambosangana nawo here ukaona zviri ndonzo nyaya yangu haisi pana Abrahamu kaini nyaya yangu iri pana Jesu asi ndoda kuedza kufunga Sparks ane vana vake 3 ana Jaden imagine mumwe murume achisvika pamba pakoka obva asvinobhilivhisa naJaden kuti imi mavana vangu hamusisiri vana vaSparks ndini Abrahamu ndini baba wenyu nekutenda ana Jaden otanga kuti aiwa isusuka tiri vana vaZigo nekutenda. It makes sense kana wanai boys so aniti uchenjeri wepanapo pasa ndika kudenga upenzi bona saka imimi wisdom yamukutira kuda kuita bana uchenjeri wepano pasi uri kudenga kubenzi animukuona saka zvinotora time kuti muve newisdom yekuunderstanda shoko riyariya boss baby patori werenga ndika soenda pada kuti unamadi kuti mweya mutsvene atibatsire andika saka zvamukutaura imimika wana chikunzwai vangonafunga mukutaura zvine musoro waiziya but vakazoona manje pakuda wisdom yamweya mutsvene takutaura nyaya dzedenga unenge uri upenzi kuona saka I understand you pamune muchitaura zvamukutaura izvo ndinotokunzwira itsitsi andika ndinonzwa ngoni aiwa anotinzwira tsitsi boss baby makarora ayo hakurora asati saka mukurarama sei kana tichiti kurarama sei kuzamavati muri kushaka muchiri mandare izvo zviri pachena kuti hapana mukono usingakobori samukobora mwana wani kukobora tokobora kutotadza nei anobva mukobora mwana wani musina uroora ano abereki wake this is the baddest podcast ever. Oh my God. Mwana wanu amukudya imimi musina kubhadhara. Kubhadhara chi? Pfuma. Ngwa imi tisuka varidzo yenyika kana tisusu mondoro tisibhadhara ayo ukada kutarisa ndezvekuti takarambidzwa kubhadhara kwatiri kuita manje handikuda pati chizotenga foni pepe ndo pati kubhadhara ipapo tichazobhadha aiwa wakainzwa akaterera sofa tineti sofa nyau iripo ndisaka uchiona chinobhadharwa kazhinji chinororwa mwana pachikaranga handitika chinobhadharwa chinonzijeredzwa handitika chawabhadharira munhu ndechokuti uda kuti azokuzvarirechi vana handitika mukaenda kuchikrisheni chinotaura kuti takarambidzwa kutenga ropa ndizvonai handitika saka iwe wakaenderei ukanobhadhara pfuma yemudzimai wavo wakabhadharirei kana saka iwopo wakabhadharirei kana uchiimba nebhaibheri ndozvandikubvunza kuti wakabhadharirei kana uchiimba nebhaibheri iro richiti usatengeri nzvamuzvaomana mandikudze zvinoitika ndakutsanangurira inini inzwai manager kulai down nditsanangurire mhuri yeZimbabwe inzwisise nekutsanangurira bosi wainzwisisa this guy munzwisisa onai zvinoitika inini ukama hwangu chaiwo huri pana Jesu zvakawanda zvoitika mubhaibheri zvimwe zvandotadza zimwe kuti amperfect ndoita zvese zviri mubhaibheri maiziya even pachiwanhu pacho doesn't mean kuti muita zvese zviri mubhaibheri but chinhu chandisingadi kunyanyodapura nacho chandisingadi kunyanyopesana nacho kuti ndibve pana Jesu bozi ndo panotisiyanisa zvese mambotera point yekuti zvoni kuchiwani kune usaurayi kukrisheni kune usaurayi kubhudha kune usaurayi but nyaya yedu hombe iri pana masvikiro atinoita nawo kuna baba saka inini ipapo zvaari kutaura zvinoza zvakafanana nezvakati nekuti chii zvakafanana nekuti ini ndinongotongwa napurezidendi chete ndozvadazama iyo president aiwa tinozama kutaura zvakafanana nekuti iwo unongotauda kungotongwa napurezidendi MP wamusiya kupi mwana wani seneta wasiya wana wamanje imimi
haisi one watowanda Kuti Jogo Aiwa. Iwewe ndofungwawo dzako handiti- wane matya one. matya one here. inini Eh. aiwa kweyo uda kuzoziya nezvekuti ndadya wangani izvo hazvinei nechinamata hazvinei nechikristian iwe toenda muchinamata ana abrahama aona kubhadhara handitika imi uya ndinoda kutaura munhu anoimbana naabrahama baba wake ndaabhrahama nanoa handitika Awisana nayo. andika ukada kutotarisa cheche ukada kutotarisa kunzira dzechinamata dzechikristian andika ukada kutotarisa ndiani jacob kanisa ndijacob No. wokuzoropiwa ana liya nana rachel handitizvo aiwa tinokuzama Takukudzwa imimi pane aiwa inini Ana Jacob nana Leah. Ana Jacob ngatokutanga wabhadhara. vakatanga vabhadhara handitika zvazvinoita ndezvekuti kazhinji panodisplayiwa nyaya panoiswa zvakanaka handitika zvakaipa zvinosiyiwa kumashure zvezuva ravakazodanana nekuti vakazoenda zvimwe unoziva sei zvimwe akatanga akobora yacho ndobva uchiuya kumba uchaise ndozvakafana neizvozvo even ndipasta kana ndiani vanotanga wakobora zvekuzoenda after shit next. Hanzina mutongi ini ndine power 85% ndarikana micho. Imimi hanzi kuita kunge hamicho ndapa 85%. kwamba kwati iva watakaona kakusawira na mutongi mutongi ndiani ku Baba mutongi. allright nyaya ndozama kuudza ndeyekutika paipai patine tichiti unogona kunge uine the holy spirit but pane murume asingabatwi anonzi jesus handitika ndozvakafanana namicho handiti unogona kunge uine simba remagombwe but murume iyeye you have to live hanini handisi kuda kuzvikombeya namicho handika asi ndoda kutaura pane simba rangu inini handitika pese pamuchaisa n'anga pamuchaisa waprofita pamuchaisa mhondoro ina handisi n'anga ndiri mhondoro pamuchaisa waprofita pamuchaisa n'anga pamuchaisa mhondoro pamuchaisa magombwe handitika musakanganwe kundisa panumber 1 Number 1. handitika kana chiti musakanganwe kundisa panumber 1 ndiri kuzama kureva kuti inini musazokanganwa kuti nyange panumber 1 mukaona 20 ndisewo number 1 iyo ndite mataini apo Banda. Munida tsaire na banda. banda ndiani Sekuru banda. allright ndisaka inini handina kuita kuti inanda kutara mazita avo kana teseka inini handisi kutara mazita avo bandi kutara nyango muchizova inga ndati vese vanhu Sparks. Ana madzibaba nemaprofita anopisa muZimbabwe. Sekuru banda. Madzibaba masango. Madzibaba magirazi. Sekuru tashu. Sitole. right pamukuverenga vanhu vese ava handiti mukuverenga muchiziva kuti vanopisa pano vanopisa musandisiyewo Alright. Aiwa matala. handitika indopisa hatizive zvichazoitika imomo mugemu kana taatese zvimwe ndichakunda kati zvimwe ndovachandikunda asi pamunotora vanopisa handitika musandisiye mutonga ndirakudanzani n'anga zvese zviri pasi pamutongi mutongi ndiye anenge ari pamusoro penyu mese Imimi muri pasi. akagara padenga pane vari pasi obva agara handi munhu wese nyange ukaenda padenga haushayi paunogara handiti handizvo haushayi paunogara pane paakagara handitika allright ko paakagumira pacho makambopabvunza here kuti because ukagara zvofanira neimba muno mungagara handitika unoona wakagarira pasi pane mvura pane mavhu pane matombo pane chii handitika uri kuona zvinhu zvesezvo tiri kuuya pafloor tiri kuuya pane sofa ratakagarira tiri kuenda jira tiri kuita sehandika but hatina kuguma roof ceiling hatina kuiguma handi kuzviona saka iye pane vari pasi nechichichichi handika inini manje ndiri ceiling ndakachengetedza mvura kuti vana vasanaiwe nemvura Vana manyenda namutongi. vese kavari mumba kaivavo nyangwe dzakanaka kabhati kana pasina ceiling imba ina kunaka Anyway, tsada kuvhara. Tombobvunza edu about mangoma. Ndakaona mune rhythm ramakabuditsa both Samson rhythm Chiremba Samson makarovera kuChill Sport Records. Makarova mari kuChill Sport. yakawanda Zvemari. handisuda kutaura price but angotaura kuti zvekufura padenga pe5,000 yayo tiri kungotaura handisandataura price handati 5,000 handati 6,000 padenga petangiro ipa padenga tichienda. What was your purpose in
doing that redeem. right, for supporting Maghetto Youth. Tine vakawanda vane zvipo. Inini I'm the pillar of inini ndiri pillar raMaghetto Youth mazhinji. Handiti kuna vana vane zvipo vanoda kuimba but vana ava havasi kukwanisa kuita sei kuimba nekuti mari inodiwa. Nokuti munhu kana agadzira chinhu chake zvakafanira kuti Zigwe agadzira studio yake ari kudawo mari kuti adzosere kuti zvakaita sei zvakagadzirwa. Iyo haisi mhosva kuti Zigwe abhadharisa studio yake kana Sparks abhadharisa studio ande but ndezvekuti iwe wacho kufanira urekodha futi ende haisi mhosva kuti washaya futi mari yekuti uita sei urekodhe. Saka isi chatakakwanisa kuita ndechekukwanisa kubatanidza word rinoti poor and rich kuti zvifanane. Tikatiti murikuona riri kuita here zvamakatarisira. Ya so far zvandakatarisika ndo zvari kuita but kana risati tirikuenda mumberi hasati tagumira ipapo nekuti tine zvakaona zvatichikutarisira muridhimu kuti ribude ricorrect nezvatakanga takavimbisana. Handiti rikasazobudawo futi tichadzoka futi tichitaura kuti hazara ari futi haso zvataita sei zvatanga takatarisira but so far richiri raro mucorrect way. papi rakatobuda ndizvo. Ya so far ukaenda paChusport record ukaenda paChusport record unonoriona redhimu riripo papage pavo vanzi chekuinstagram kuyoutube nekumwe maplatform akawanda wanda. Then ukaenda futi pana Boss Samson kunga kutiktok, then ukaenda kuyoutube yakanzi Chiremba Samson, then riri kukwanisa kunge ichiwanika kufacebook kana kupi. Then wozoenda kumaplatform akawanda kana kuti kumaaccounts akawanda akafanana nemaartist acho akapinda paredhimu iri kuwanika futi. Ndapo maartist anopitsa ari paredhimu. Ya vazhinji varipo, panana Silent Killer, panana madzimai ana Ikent akaenzwa, panana Mr Attention, panana tichida kutaura kupisa panana Windsor. Yeah, a lot of them vakawanda varipo paredhimu. Mamwe tisikagoni kuramba tichingotaura mazita because hasisi kuwapedza redhimu so far rapindwa vanhu vakawanda. Saka izvizvi kuredio station rigwe rimumboridzwe nana Godfather nana zvazvinoita mai ndezvekuti kazhinji ndisingataure zvangu inini actually Godfather wacho handomuzivi. hamuzivi Godfather? Kuziva kusangana naye munongomunzwako paredhiyo ipapapo nepafacebook. Anoda tipfurirei akutovhara. Alright. Zvazvinoita ndezvekuti Godfather ndongoziva kumunzwa paredhiyo nepachi. Zvinoda vanhu kazhinji havadi, kazhinji vanhu vazhinji ndambotaura ndikati munhu wese kazhinji anoda kutanga apiwa, munhu wese ari panda whether aita studio yake kana sei anoda kutanga apiwa mari kuti aite something handiti. Saka mashoko andingakwanisa kutaura ndekuti handisati ndambosangana navo kuti tivapewo mari kuti vaite zvinhu izvozvo kuti vaitire vana. But dai vanga vari vanhu kavanoda kuti vaitirewo vana ine free way kuti vana vaende, vanga vasingarwadziwe nekuti ridhimu rabuda, vaingotora ridhimu then voriisa vorira sezvakangoitwa naChiremba Samson kuti vakangori publisha vasina hawabhadhara kuti pindai ridhimu kana kuita sei. And saka maybe zvimwe kana nyasha dzazosvikawo pavari sekuwanda kwandakaita nyasha inini wachakwanisa kushandisa mazita avo sekuti Godfather. Uchine mwe mubvunzo relast ndisanda bvunzo wangu yopedzera. No, haini mubvunzo wangu. I think ndeyekuti next time andike kana makuita redeem, I think andone point yekunodurura mari yeSoChusport kuregedza siya mari yemarketing. Vanodza marketing yacho ndiani? Marketing ndiani manje? Sparks ziko. Izvo andauya pamarketing izvozvo. Aiwa ndati redeem, like redeem maartist afana kuwana mainterviews, afana kuwana zvakawanda wanda zvatakwanisa kuita investment kuti ridhimu rabuda, because inini hamuna mbotudza ridhimu rakubuda, saka hatikwanisa manje kuti rabuda, because nyaya yekunzwa kuti ridhimu rabuda 5,000 muChusport man zvazondishota. 5,000 muChusport riya mufana kuishandisa marketing, mafana kuchiya 3,000 kuChusport, then movha maine imwe 1,000 kwatiri, then imwe 1,000 kunana Godfather kumaradio station, then another 1,000 kumavideos kumedlishitiri. Aiwa, zvazvinoita mai ndezvekuti
chakakosha chiwimbiso handike chekuimbisana kuti tawimbisana kuti chii. Ndofunga kana maartist akuda kuenda kuredhiyo kuti anosvika achauya futi, because handingakuitira zvese, ndingakugadzira redhiyo mauti uimbe mahara ndokudaidza futi toenda kusesheni unonzi posonga yakarira hesi yangu kaina handidye mari nesonga ndokutsvagira Sparks kuti Sparks ari papi, Zigu ari papi, ndotsvagira Godfather hazviitika. Aiwa zvimwe wakatodya iwe, zvimwe wakatodya iwe, zvimwe yatowanda kupfuura iya tikada ikako, zvimwe ndiri pano futi chasi zvimwe handikwatodoka izvo zvakutodiwa kudya. Zvimwe tichabuda titengesa zvimwe. Isusu Prophet Passion Java kwatipromisa maakwa kuiva mnachama kuti promisa iwe. Ndichangomirawo naProfet ndichangopromisa kusimbisa kuti Prophet ndirembera wakomana wapiwe maakwa aya. Aiwa saka inini ndiri kuti akwa ikauya inini ndichakwanisa kubhadhara chete ifiwe yekuti akwa ifambe, then neservice kuti akwa izenge ichirambe yakamira. Last question yangu inini tovatavhara. Windsor na Master H ndiana norova. Wese Number one. anokunda mumwe ndi Windsor. Number one. Windsor anokunda mumwe. Windsor ari talented. Chinongoshota chete pana Windsor imanagement yakasimba, but otherwise dai anga ine management yakasimba, zvimwe dai so far akatoenzana Master kana atopfuura Master echinokure.